There is a breaking headline robuda richishamisa vanhu kunyangwe information isati yava verified panguva ine zvakanyatsa kunaka. But pictures ari kushow kuti aiwa there is an aeroplane, aiwa ndege yodonha aiwa munyika yeZimbabwe kuHwange pacar park. Sanda pana mashoko aiwa anobuda nyorwa panapa pa subscribe or like on the bell icon. Tipina panapa chenjeri don't post pictures amuri kuona awo paroza kuti pane a massive blast yaitika pacar park pamuri kuona pakapaka mamota vehicles. There is aerial view here this incident yamuri kuona iyi vanobuda kunyora vachiti breaking news ndege yadonha in Hwange, no one survived in this crash. Yawira mota paparking space yeOkesho ndokutopfuta ndomasvika anobuda nyorwa panapa vakakomana aiwa vichange radio inawo ichangopinda tangoti aiwa tamuza kuti panapa tokupeka update kanika changopinda panguva inoyo vari kuda pana munhu ararama aiwa but this massive blast in this crash vachita aiwa paroratidza kuti aiwa payangodonha yabva yatotangotopfuta ndobva yatopararira ipapo. Ingodisa mafunguro enyu today pamusoro pechiitiko ichi wapinda kumesection yedu kuti mafunguro enyu so musubscribe like chinotonga bell icon.